lung parts, ox drone spares, Nemari later US $164. And the modes are cost per that. After I was on the Tiara Joseph, I said I'm Jonas Jebson. Saka ndaitsvaga wokurarama saka ndobva ndadzokota kutengesera zvinhu saka ndaibvawo nezvinhu zvangu macheki kuchechechi kuchirei ndichiuya kutengesa saka pandakasvika kumacheki ndakasvika ndikabvunza kuti anguda wapa wakuru mumusha muno macheki saka vanhu vakandaendai pasabhuku jonasi ndokuti mungakwanisa kutengesa makachengeteka saka ndobva ndasvika pavari ndobva ndataura nenhau ndinayo tava inini ndoita zvekutengesa havana kuramba ndipo imba yekutengesera imba chirara vanhu vachiuya vachishedza vanhu vachiuya kuzoona zvinhu zvinotengesa zvakatanga 2018 takatangira kutengesa tafamba 2020 ndada kutengesa wajonasi inini ndakudzokera zvinhu zvangu zvaramba kupera ndakumbodzokera zvanzana wajonasi aamudzoki nazvo ndisare nazvo pangu zvinyore chini chii ndinyorana ndobva ndadzokera hangu ndadzokera ikoko vandati gare wadikidiki vandadzoka ndikati baba ndauya zvinhu zvangu zviya zvakatengwa here zvanzana wajonasi zvinhu zvakatengwa zvakatengwa izvi ndobva tavakirana kuti chine chii tavakirana kudaro tikati chinipai mari yacho kanzi zvakasara neizvi chinipai mari yacho kanzi sori baba mari iyo ndakaishandisa makashandisa sei baba ndokutondiregerera uziva kutora mari yako ndazvinazvo mosva ndobva kutengesa zvinhu zvatindipa mazuva inotigara pamba ipo ndobva ndadzokera tawirirana kuti mari wachanditumira pabhazi kana kuti wachasa pamukuru ndaenda ndakavafonera baba ko mariya nayo wamutapi wasabhuku mariya ndichazozviona ndichakupa ndichakuzisa ndogara ko mariya waraichiuya utore ndobva ndakwira bhazi ndane motikari ndasvika ndichivafona ndemurodi kati baba ndakusvika muri pedyo anzi auya ndiripo papa kumanheru ndobva ndasvika ndona hapana munhu ko baba muripi ndaenda kurwere kozvomati ndiuye sei imi muzoti mamuzipo anzi no ndo zvaitika izvozvo wanga kuti kudairawo zviya zvisada kusina ndikashira naye baba muri kuona ndiri urwere hwendinawo sei mandidaro iwe ndakuri kuenda iwe ndozokupa mari yako saka ine shungu mumba mandairara inini ndanga ngurukamba kasina nadhoo ndomamwe mukicheni ndakabva ndati saka baba ndakutora zvinhu zvinoerera ndakangotora zvimapoto nebig refriterize ndikati wakudzana ndakutora zvinhu izvi baba ndakatora ndinokusungisa ndati hazvina mhosva baba ndoda kuti ndine mari yangu zvimwe zvisho ndakazvitora bva ndaenda nazvo kuharare mazuva mairi bva ndazwa polisi yakundifonera ndota matinyari matotora zvinhu zvawajonasi mutema utenderi unosungwa dzokai nazvo vandadhiraivha ndadzoka nazvinhu zvavo vandasvika iwaripo mudzimai wavo ndikati zvinhu zvimi baba izvi chiripewo mari yangu anzi mari takashandisa ndikati mari yamuchakupa kosiye muchidaro baba handizvo ndataura izvo wakutotaura saurikupotera vandabva mugwagwagwa ndati ndodima vandazobvunza vamwe ndati kana indi nyaya yangu uzonzi aiwa iwe kana une nyaya nawa utsvaka munhu angu anokubatsira chienda unomhangara nyaya yako saka ndobva ndaenda kunomhangara nyaya yangu kuna wanyadzorwe musabhuku kwawani ndinhu ramanhuwa vandamhangara nyaya yacho nzaorit hainitsi nyaya yako inotidzokera kuchekudaidza kudara ndobva ndaenda kuchiredzo iyo wauzochindaidza kudara naye wanga wavo wakadaidza magukuta wanga watowana newadzimai wavo wakubvunzwa nyaya yavo wajinasi pandiri tinzwe nawe wamatinyarire yemari yavo uiziva here
zvikanzi indoiziva zvikanzi ko mari yako wapika kwanzi mari yako ndakaishandisa saka ukuti kudii nzando zvindiri kutaura izvi ndotokumbira kudare rine kuti tichazowadzisira mari yavo alright saka tichinyora nepasi saka sabhuku nyadzuri nemakurukota kwatapukurawo kwanyora wakanyora napasi wasaina tichawapa matinyare mari yavo anga 2021 tichawapa mari yavo ndobva tasaininana ndobva taidana ndagara ko mari yangu ndakufuna kunzi aiwe nyaya kwakaisa kudare bvunza wakatonga nyaya ndikufonera wanyadzurwa waya anzi zvati zikunetsa wamatinyare zikunetsa zvinhu zvemiri nyaya dzacho dzikunetsa idzi wachandibati zvakanaka ndodii manje ona kuti zvizondinetsa ona ndikubva uku ndiurwere ndikubva uku chipinge ndi munhu anonamata ko baba ndomamira zvakaita imapani zvindingazviitawo kwakuza ndodii ngatichienda kuna mambo pamwe mambo wangandibatsirawo pandakasvikirawo chidasvikirawo pamunhu akanaka zvinhu zvacho onai ndikufamba nguva nenguva handina cheri ndikuwana ndikutambudzika saka munozvivaliwa imari zvinhu zvangu zvakaita 164 izvozvo zveshe zvimasipezesa wakatosaina ndikwatiwirana iwo wadzimai wakasaina naiwo wakasainawo tikawirirana makosi amapedza pakufamba imari anoita ndichienda nemubandiri anosvika 170 mari yandapambadza kusvika nhasi unzai kudai kwamambo 170 munoti chii ndinotenda chakamira regerai nditorewo mukana wokudayira mashoko avamatinyarare vamatinyarare vakawana ndisati ndavapuwa basa reusabhuku vamatinyarare vakauya pamba pangu vaperekedza mukoma handisi zvingatsadzokoro rekuti nyaya yavataura sorry ndakanganzira kuti dzokorora iyo yanotaurwa vakauya nesimuri kuramba kuti aiwa wana kusiya zvinhu ndo zvandiri kuda kutoutana izvo zvinhu zvese zvakanyorwapo izvo handitozvizivi kana dare rese rakatonga zvinhu nyaya yetiri kutaura nezvayo harina kumbotonga nezvenyaya iri papapo zvakaitika ndezvekudai vamatinyarare vauya vakauya ndobva vasvikira pamba pangu neuyu mukoma wangu uya takazozivana kwaedza nekuti vakauya vakarara mugota mavo ini ndokuzoziva kuti uyu mukuwasha wangu ndimatinyarare ndobva vakazotaura nyaya yezvinhu zvavo zvakanaka vamatinyarare hazvina kushata nekuti kwakuinde covid kuchechecheko kwakusingatengeseki saka vaiona mukana wokuye vachitosiya ndichitotengesa vachiuya nezvimwe machubhu matayi mabhasikoro apa pasina ngambona bhasikoro saka ndichitotengesa vakachizouya muna November ndokubva vaenda mota yavo nomba yafa kuchecheche ivo nomba varwara ndopazoita futi covid paya paya kwakubva vazofona muna September kuma 2020 ndaitoforoma zvitina nemanekiti wangu 2 vajonasi ndokumbirawo kuti mundisvitse mari iya yanga iri $93 tichazoivereka akupi zvikanzi kumaturi kumacheke tandichikumbirawo kuti mundisvitse ndoda kuenda kunohodha kuharare ine vamatinyare dzezvo dzaakuma2 kuno hakuchawanikwa mota yekuti ndiwane mari yekuti ndiwane kuti ndiuye kuko plus ndiri pabasa ndikuforoma zvitina navangu imi michiuyai mutore chii mari yenyu zvakanzi zvakanaka mukunovirawo kwezuva sezvinei ngoro yedu yakabva yafa vamatinyarara havana kuuya kusvika kunze kwaedza isu ndobva tatofunga kuti regai tichinogadzirisa ngoro kwakapiya
tuite basa rekuforoma zvitina kwakutotungamidzana yangu ngoro ndevandashandidzana navo nomwe anonzi kureva next door yangu tatoenda takatungamidzana kumapasi 7 tichingosvika pakapiya avafona baba muripi tikati ndiri ndapakapiya mkwasha watii zvikanzi ndasvika pamba handina kuona mungazveshwa mai vakaenda kunooda zvinhu zvavo kwarari nesura havanawo kudzoka indatusiya vana pasaidi iwe chifanotora mari yevanhu vaya vawakakweretesa nekuti pane yaakanga anikumbira kuti muzofara muchipuwawo nevakanga apa zvinhu vasina kutora chifanopuwa iyoyo ndichiuya kwabva atokata foni yake apedza kukata foni akazonditumira meseji yekuti maramba kundipa zvinhu zvangu manditiza saka ndatora zvinhu zvandinoda muzondivigira zvinhu zvangu kumacheke ndichikupai mondivigira mari yangu kumacheke ndichikupai zvinhu zveimba basi kusvika mumba zveshuwa meseji ndakaiona ndirimudza kusvika kumba kubva kupoto kana ndiro kana kapu mumba mamuine 4 bags tatapura chibage asati tapedza kuchipeka tatangopeka 4 bags chete akatapura dzese akatonokora chimwe chachisina kunge chakapeka achibva ipapa achibva apinda kubedroom akatora machira atanga tatenga akatora ma4 bags dzefertilizer dzeblend dzanga achida kuti ndakadzoka naye akatora dziri 4 akazodzoka ne1 zvese zvanga zviri munobva atapura midziyo ndakatenga kwari iyaya nefodya yekurimisa yegedhu yese kusiya kwemutanda akabva aitakura yose ndobva aenda nayo paakazodzoka midziyo iyaya haana kuuya nayo 4 bags dziya dzeblend dziya haana kuuya nadzo akauya ne1 chibage chehaana kuuya nacho imwe midziyo paakasvika because paakazosvika akasvika ndisipo hatina kutoonana ende handisitoripo papa ina vadzimai vangu nenext door vachitodzura uswa kumunda uko ndopavakati iyi mota yamatinyara nekuti ava vanga vaguzikanwa navanhu vese musha wese wanga watoti kana akuya toda kutomuona nekuti pavakatora zvinhu kuseni takatuvirirwa tichisvika kuseni kwacho kwamangwana takatoripota nyaya yangu kuna mupurisa robert padare pashefusire nanamanhuwa vese vanga varipo robert akatonditi chitsvagai kuti tomubata pano ndikati ndomuntu wokuti kuchecheche handimbozikana kuti papi dare rapera nanashefusire ndopandakazobva ndichiinda kumatrix ndopaakafonerwa zvikanzi uya nezvinhu izvo zvousinganonoka akatora 4 months dzinenge tenge 5 asati aya nezvinhu izvozvo achitya kuti kana akauya anodi anosungwa right saka paakazoya nezvinhu zvakauya achimhanya ndomusi wakauya achiita zvokanaka kwapera zvemwedzi handina kunyungula miri wechitatu ndopaakazouya oripota panext door yangu sabhuku aripota unobva tatoenda tatosvika ipapo tataurana pamameseji anga achiti 150 tazosvika pakuverengera nati aiwa mari iyoyo ngavachindipa iyoyo ndikati right uyu ndinomupa mari yake asi zvatinoita ndizvokuti iye achindipa zvinhu zvangu zvaakasara nazvo ndichimupa mari yake nekuti paakatofona ndakati uya utore mari yako akazvindiudza kuti baba ndatadza kufamba ndakuya mangwana ende ndingaenda ndakamuudza kuti uya ndinenge ndiripo kana kuti ndichamboenda kunogadzirisa ngoro ndo nyaya yakaitika yabva kudaro akazoramba akunetsa vanyazorwe nekuti ndo vakanga vatonga nyaya pakauya masabhuku mairi nemakorokota avo neangu akanga asingachatauri neni anga akutaura navanyazorwe kusvika vanyazorwe vazoisa nyaya kuna manhuwa ndobva nyaya yatongwa asipo right yatongwa asipo nekuti zvaitoita sekuti ini ndine chitsotsi chandaita kusvika dare razoona kuti uyu ngaauyewo paground azofonera uyu vamanhuwa vakabva kuti aiwa zvakanaka iwe chiuya titaurirani akabhukwa kunzi iwewe wozondifonera kusvikira mangwana ndadaidza jonasi vamanhuwa ndobva vati vafonera vakati chifoni ndobva vamanhuwa vaisa foni yavo palaundi uyu nobva ataura nyaya dzake ndobva ndamubvunza mubvunzo nobva atadza kupindura vamanhuwa vakati iwewo ndakuda paground zvino zvakundinetsa kuti ajamba futi kuna vamanhuwa kuya abva auya kuno ozodzokera rini ini witness yangu ndichangamire vamanhuwa nematare avo ndivo vanogona kupindura asi zvese zviri papa izvi handizvizivi itori nyuwa itori new story yandikuronza vapa
izvi ari kutaura zvemabhasikoro neine zvese izvi zvese zvipapa zvakanyora hazvitoripo pamaziviro andinoita kana padare rese rakatonga nyaya chero munhu wese anoziva ende kubva kunana vana shefu sire musha wese unoziva zvese kana ukazopokana nezvandiri kutaura iwe matinyarare right uyu ari kuramba iwe uchitaura kuti wakasiya zvinhu zvakati pamune zvinyorwa here pamakakweretana atakatowekirana mapepa atakawasira takatowekirana tikawirirana ari kuti mapepa acho nokuti uyu ari kuda kuti zvese izvi handizvizivi aripi mapepa acho amakawekerana mukawirirana mukasainirana nokuti uyu ari kuramba vangaramba havo asi aiwa nokuti dare taapa dare tinoda umbowo hwekuti kana dei tikamuconvicta tinoda kuti aiwa iwo uri kuramba sei iwe wakanyora apa ukasaina makapanana mapepa acho andazvinyora zvinoti akasara handinaoya sei pasina umbo hwekuti izvi zvaari kuramba kuti ine handizvizivi handitombozvizivi kuti rakapotora zvinhu zvakati ndiwe wakatotora zvinhu zvangu ndo zvaari kutotaura uyu changamiri kuti chokwadi pamberi paMwari aiwa dare harina pamberi paMwari rine umbowo harina pamberi paMwari rine umbowo hunobatika Mwari anotaura kuti Mwari anobatsira anozvibatsira zvaiitika uyu aiti akauya nezvinhu ini ndinonyora mubhuku mangu kuti auya nezvakati zvakati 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 iye achinyora mubhuku paanouya anoona list yezvinhu zvakatengwa achibva atora mari yake ndo zvaiitika chete pamari yaari kutotaura nezvayo iyoyi ane imwe yaakakweretesa kuvanhu uyu vanotoriko vaakanga andikumbira kuti ini ndozotora mari iyayi right vanhu vose zvinei vanhu vacho vanga vasingabhadhari handiti maona paakatizofona ndopandati chifanira kupuwa nevaya vawakapa zvikwereti zvako nekuti nene havasati vandibhadhara ini ndichiuya iyakutora mukana wekupazamba mangu achitora zvese ndakatoita zvinhu zvokutokwereta kana zvokupikisa kubva kuchispunu chaicho musha wese unozviziva namadzishese anoziva vafusira vanoziva amanowanisa mimba akatora zvezvenyagara nazo tongoya akatonoita 5 months anazvo achitya kuuya kutya kusumba manje nekuti musha wese wanga wamuri isho aiwa mumba akatopaza dzimba dzese dzetinati changamire kutaura chokwadi zvikutoona ava kutaura nhema isusu vese muri kutaura nhema nekuti muri padarika hapana ari kutaura chokwadi isusu chokwadi tiri kuti tipeiwo pamakasainirana nezvinhu zvakasara zvamakadii zvamakasainirana izvo zvekuti makazotora iye akadai akamhangara kuti matora zvinhu makazodzorerana hazvinei hazvisi mudare isuda zvinhu zvamakapanana muchisainirana mobhadharana muchisainirana bhalansi muchisainirana ndo patiri kuda kuti tiwane umbowo hwenyu kuti dare riende paumberi kana pasina umbowo ihwohwo tinodhisimisa hatisi kuti nyaya yapera totoendai mundotsvaga umbowo ihwohwo muuye dare rozokontinya pamune mawana umbowo ihwohwo umbowo uripo changamiri wekuti ini ndaingonyora pasi zvinhu zvangu zvidinazvo ini zvandasira autozodanyora pasi zvandasira apa masingazosaini ndamuti ababa ndasira zvinhu izvi iwose wachitengesa ndauya bhuku rangu iri makatengesa chine chichibaba nechimaka chete wanga masingazosaini pasi izvo zviripo izvo riripo bhuku rako imi maisainirana here ndaitosaina mubhuku make imoma akatonoya nebhuku rake riro pane pandaitosaina nekuti ndaikuzomupa sei iye aizosiya asingazivi zvinhu zvasiya ozoya achiklema mari naye wajona ndakubvunza saka murikuda kuti imimi hamuna here mari yangu ipi ndataira hamuna here mari yangu oda
muri kutaura nedare dare rinodamaya ndakakubvunza kuti wandipindira kuti havanawo here mari yangu zvinhu zvakatengesera inzwa ruchinda awa wajonas watotaura kuti une mafetirizer awo awasati wawadzorera ichokwadi here inhema iwewo futi otokubvunza hanzi une zvinhu zvausati wabhadharira right wombukangukweti iripo mari yacho yakasara yaakatokweretesa iye muvanhu uyu neshomawo yandakasara ndinayo yakushomai mari $50 $50 ehe iri muvanhu imari iri muvanhuwo apa pane 25 28 plus muromo ruoko rwegejo nechigubhu yese pamwe chete mari yake inofanira kuita 93 iri muvanhu pane zviripo zvakadzorwa ehe kozouya imwe yakapa iye pakadzorwa ruoko rwegejo waaita $9 nechigubhu chaiita $4 imwe akanga afamba achiti muzopuwa pa vanhu vacho vese havana kundibata varipo $50 ehe chiburitsa $50 yacho umupe ndo zvaindiomera changamiri nekuti paakatomboya pacho kudare ipapo zvakandiomera kuti dare rakanga rati chimupa mari yakewo handiti kana wamupa mari yake iwewo nekuti wakamhan'ara kupolisi ini ndozoenda kupolisi kuchecheche ndakaona zvindiomera iwewe mupe $50 yake iyo yekupolisi imwe stage iripo ngaitsolvwe nepolisi hakuna chizvikwere zvinoti ichi zvinodi womupa $50 yake 43 iri muvanhu ndiye aicorekta here kana ndiwe aicorekta akanga andikumbira kuti ndifane kukorekta aisokorekta mari idzodzo ndiani ndiwe ndini right wotokorekta $43 iyoyo idzodzo kuna vanhu wako iwawo kuita $93 tinoida mari tinokupa 1 week to pay mari iyo 93 kuti idzoke kuna Jonas pamusoro ichakana ndani chine chikumbiro ko ava vezvikwereti vandisina kupaini vakaramba kubhadhara ndodini nekuti vamwe vacho vakapuwa naiye murwi saka vakaramba kundibhadhara ndodini changami pamusoro iwo ava ini munzvimbo ndiwaniziva vanhu munzvimbo ndiwaitopa vanhu vacho wachitotora mari dzacho ava inaandinokupa iwewe handiwanizivazoanyepire tinokupa 1 week mese mubhadhara $93 iyoyo mari iyo kuti idi idzoka handiti 1 week woona kuti wamhanya wadzora chi $93 une muridzi wacho opa mabharani omutumira uchipa yako kuti usazodzoke kuno wotumirwa $93 nekuti imari dzatinotaura kuti hatingabvumi kuti izvo nekuti hapana pamakanyorerana asi kana ukandoona umbowo ihwo dzoka kudare kuti ubhadharirwe zvimwe zvinhu izvi ndanda kutaura nguchi wangu kuti mambo ndakataura mambo wangu kuti honai mambo takaenda kudare rino mambo tikawirirana tikanyorana pasi wakapapi pamakanyorerana ibatina wanyadzo nozvatuta zvese izvozvo kana makanyorerana paini pamakasainana tati unounza umbowo iwowo nekuti isu hatitongi zvisipo zvisina umbowo kana makatongana enda kuna Sabhuku iyo wanisa chidhindo zvese ungadai wauya nazvo izvozvo wanga wari kuuya ndo umbowo hwako haungouyi chete wakapfeka mabhurugwa uchienda kumatare unoenda neumbowo uchitaura zvinhu zvine umbowo urunzwa matare hatitongi zviro zvemakuhwa unonzi kutonga junju tonga zvinhu zvekufungisa toda umbowo right takaenda tikasainirana zvinhu zvangu ndikamusiyira zvinhu zvangu izvi apa akasaina zvinhu zvangu 1 2 3 zvaasina kudzoka handiti right takambotongwa akabvuma apa paakasaina abvuma ndepapa handiti
Saka nhau yenyu tapedza 93 tampa 1 week unofonera mabharani kana asina tonotora mombe kwake totengesa kurikavha mari iyo 93 chisi mukaita pedza